mimi munoshamisa nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Mike Samba Show. Mike Samba Show chirongwa chatinotaura pamusoro peupenyu. Saka nhasi tine nyaya inobata moyo yedu, ndinoimba kuti inobata moyo yevadiwa vatariri nevatereri, yekuchengeteka, kukosha kwekuchengeteka kwevabereki. Vabereki vakakosha here? Vanochengetedzeka seiko? Kana tichiti mubereki tiri kumborevei? Regai ndirege kutaura zvakawanda, regai ndipe mukana uno kune vadare vedu kuti vazvisume kwatiri kuti vabva kupi, ndavanani, tinenge tichingofamba nenyaya yedu. Ndotanga nevari pedo nemi. Ini ndinonzi Madenyika Magwenjere, ndiri pamudya ndigere penjina. Tinokutenda ino uvepo. Taura yenyu baba. Tinotenda. Ini ndinoitwa Pastor Progress Chikato ku AFM Korobra. Tinotenda. Tinokutenda ino uvepo baba. Maita basa Dr. Mike Samba. Ini ndinonzi Muzvare Alice Diana Kuvea, ndabva kuchitungwisa. Tinokutenda no uvepo. Regai timbotanga na baba wedu wemweya, Pastor. Kana tichitaura kuti kukosha kwevabereki nekuchengeteka kwavo, sei tichitora vabereki sevanhu vakakosha? Tinoziva kuti muukama mune vanhu vakasiyana siyana, asi apa tasarudza vabereki kuti vakakosha. Sei vakakosha? Ndinotenda. Chekutanga regai nditaure ndichidai, hakuna munhu kunyangwe akura kana ani zvake angati ndakangoerekana ndavapo. Kunyangwe vari Mwari vatisika, asi vakatumira kana kuti vakatiita kuti tive panyika pano kuburikidza navabereki vedu. Iko kutongoti wakazvarwa ndokukosha, kutongovapo kwako ndozvinoratidza kukosha kwomubereki wako, nokuti ndiye zvikuru sei. Ndikada kundotasa ndakatasa kuna namai vakatoita 9 months dzokutambudzika newe kuti ugozonzi wava panyika. Ndizvo mashoko akanaka arutaurwa naPastor. Hanzi atimbozvitsvaga, atimbotendeuka. Iwewe uri kutandadzana nesu, tikangotasa kumashure kwako kune vabereki vako. Regai ndiuye kuna Samaita. Maita chaizvo vamadhuwe. Chirongwa chinechi chauya pakanaka chaizvo nhasi, nokuda kwekuti mwedzi uno tiri mukati mekurangarira tsika nemagariro edu. Ende tsika nemagariro edu dzinoti kudii pamusoro pevabereki. Vabereki ndivo vakaita kuti tione zvatiri kuona. Saka ini nhasi ndine kutaura kutatu kwandinenge ndichitenderera kwakuri. Karere kazokurerawo. Nzombe huru yakabva muchishwe. Handitika? Ndakatasa uso hwacho hamusi mavavhara here? Nzombe vari kuiziva here? Muchishwe vari kuzviziva here? Izvozvi daivaita muchipirikira. Alright. Tatikarere kagokurerawo. Kana wazvara mwana unorera uchitarisira kuti ramangwana achazokubatsira. Mashoko akanaka ari kutaurwa iwayo. Paunenge uchitarisawo mwana wakoka, unotarisawo kuti handiti mimi kana muchitaura zvinhu munoti tit for tat. Saka ndo tit for tat iri kutaurwa kai. Ndomboya kwauri Alice ndisandadzoka kuna Samaita futi. Maita basa Dr. Amai. Toda kungoramba tichitenda nechirongwa chakakosha kudai. Ichokwadi pasina vabereki tese tingatisipo. Vabereki kwatiri tinoti hanzi mubhaibheri kudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe. Zvinova zvinongoreva kuti tisati tatombonochengeta pastor, tofanira kutanga tachengeta vabereki. First, mubereki onekwa achiti kwete kuti toti pastor magrosari ari kuenda ese, vabereki hatina. Zvakakosha kuti tikudze vabereki vedu tisati tabva kunze. Hanzi ngazvitangire mumba. Ndizvozvo, hanzi ngazvitangire mumba nhaika. Asi isusu mutsika nemagariro ndiri kudzoka kuna Magwenjeri, nokuti ndozva kuti mamasarwa nechimwe chete.
ndiri kudzoka kwavari zvakare. Isusu mutsika nemagariro hatingotarisa vana nyakutumbura kaisu, tinongotarisa munhu wese ari muzera. Zvinokurerukirai here izvozvo kana kuti mazera aripo ari kuremerwa nazvo kuti mama panext door moti ndi mama wangu, dede panext door vati ndiri kudzoka kwamuri, regai vambopedzisa vamagwenjere. Tati nzombe huru yakabva muchishwe kuti uzonzi Mr. So and so chief executive weDiamond Nichols wakatorerwa. Amai vaitsenga chifumuro chizhuzhuchi vasingarwari asi vachiitira iwe kuti vakururire nokuti ndiwe wairwara. Ndizvozvo mashoko makukutu auchirirei. Muri kuona mazera ari apaka taaita nebwoni taasanganisa kuti venyika yakare nevenyika yanhasi vari kutaura pamusoro pekururira. Kare vanhu vanga vasingashandise pavaishandisa mishonga yedu yatingati traditional medicine, amai vaitanga vatsenga ivo pasina zvedosage yakanyorwa kana kuti vanisa muspoon kana chi, vaitanga vatsenga ivo. Kana zvaamukanwa mavo mama vozosvipira mwana mukana, munozoona sei? Ndokunonzi kururira ikokoko. Saka ndo zviri kutaurwa kuti vaitambudzika nokuti ivo vanenge vasingarwari, but chero mwana ari kurwara vanotodya uyu mushonga vachirurira vana. Ndombouya kwamuri. Iyo nguva iyoyi ndo nguva yandichingoshuwira kuti isusu mararamiro etiri kuita nana windi mumakombi umu zvatinenge tichiitwa, unoshaya kuziva kuti mwana uyu akaberekwawo chokwadi, unenge uchasandudzirwa ukapunzikira pasi neuchembere hwetaanahwo ihoyu. Asi isusu patakararama tichayaruka taitoziva kuti kana pamberi pangu pakapinda munhu womukuru ane zera risiri rangu ndinotofanirwa kuti ndimukudze. Zvino izvi unotopushwa, unotosandudzirwa, ende kana kutotukwa unotukwa mamwe mazwi ekuti unoshaya kana nepekupinda. Nevana vari kuberekwa mazuva ano handizive kuti vana vaanani. Hanzi havasi kuziva kuti ivava vana vaanani nekuti vanotosandudzira munhu, vanotopusha munhu. Zvoitwa seiko izvozvo? Ndinoda kutoti tizozvipindura muchikamu chinotevera. Zvoitwa sei kuti vana havasisina mutemo? Ngatisangane muchikamu chinotevera. Tasvika muchikamu chechipiri chiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa kukosha kwavabereki nekuchengetedzeka kwavo. Mbuya vapedza kutaura vati vana vamazuva ano havana mutemo, havatomboziva kuti kune mubereki kana kuri vakapa muenzaniso wekumakombi kuti ikoko ndo kusina mutemo. Ko zviri kumbofamba sei? Ndombuya Pauri Chimandara. Zveshuwa mazuva ano tiri kuona vane mazuva ano hatisisina respect. Ndava yei? Hatizive kuti technology here kana kuti toti tainhawe kuti tamu 21st century mene kuti tingazvitsanangura sei, but zveshuwa mukufamba umu respect chai hatistori nazvo. Tukaona mwana ane respect semubereki chitotenda mwana. Zvazvinototyisa nai nokuti macenturies hamusiri matanga ka. Handiti muri kunzwa kuti 21st century kuratidza kuti macenturies aiuya, handiti? Saka vanhu vakagara variko vachiita upenyu, hamuna mutemo nei? Nokuti kana ukaona munhu, ndaifunga kuti pamwe muchati hatizvizive. Zvino kana muri kuzviziva kuti hamusi kuita mutemo, toita sei? Chikomana? Ndotenda Maisamba nemukana. Ndinoona sekunge vatauri vakutaura mumashure mangu vataura atinotiwo maresults. Ndotenda baba vamagonja vataura tsumo dzavanga vachitaura, asi ndinoona kunge upenyu pachirungu vanoti life is a journey, tichireva kuti rwendo. Kana kuri kumasports kana vachiita vanoti relay, umwe anomhanya otambidza mumwe, umwe omhanya otambidza mumwe. So zviri kuitika mazuva ano ndezvekuti pakararama mizera inenge yenyu, makamhanya penyu, mobva matambidza vamwe, mobva matambidza. Asi tinoona kuti chinozoita kuti vanhu pamujaho wahwini
vanenge vagona kunyatsa kutambidzana chimuti vese vachimhanya zvakanaka. Saka pakaitika pachirungu yatinoti generational gap yekuti vamwe pavakapiwa chimuti havana kuziva kuti speed uye mamhanyiro anga achita vamwe vanga vachimhanya sei. Saka pakunotambidzana idzo tsika nemagariro neruzivo rwese ndo pakatadzika ipapo. Ndava nawo takurarama munguva tiri kuziva kuti vaimhanya svikapapi uye vaimhanya sei. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Mufundisi, hanzi pani pazvakavhiringika. Zvakavhiringika sei? Ndiani akazvivhiringidza? Nekuti inini kazhinji ndogara kutaura kuti zvinondirwadza mwoyo wangu kuti tirambe tichitaura kuti isusu kare. Ndozviziva shamwari dzangu dzakare kuti isusu kana tichitaura kuti isusu kare zvanga zvakadai kutatadza sei kuzvinatsa sezvazvanga zvakaita panguva yedu. Ndinotenda. Ndichada kuwirirana nenyaya yataurwa nemutaura achangopedza kutaura. Ongo. Ndinofunga kuti nedzimwe nguva nesuwo tinofanira kuti tisvike patinotenda ma-religious organizations wo edu nesuwo. Saka ndakamirawo pachifundisi ndinoti pane pamwe patinoona kunge takandoitawo ma-mistakes pakafanana nekuti dzimwe nguva kana munhu akaenda kuchechi anogona kupedzisira mweya yose inobuda kuchechi kana madhimonosi abuda anonongedzera kumusha kwatakabva, zvekuti dzimwe nguva unogona kuona kuti vanhu vatakushumira ende mukatasa nhamba yevanhu vazhinji vanhu vanonamata. Saka akangoudzwa kuti vatete vako vanoroya, mbuya vako vanoroya, haachadi hama dzake. Saka dzimwe nguva takaita kuti pakutraya kuda batsira vanhu, dzimwe nguva takanoitawo dambudziko rokuti takapedzisira takupesanisa vanhu muukama hwavo. Ndizvozvo mashoko makuku tautaurwa namufundisi. Ndiri kuya kwamuri baba Magwenjeri. Hanzi imomo muzvitendero nokuti tiri kubata peseka kuti tione kuti tinganatsurudze nyika sei. Iye zvine izvi kune zvinoitwa nematorwa kuti vanhu vanenge vachembera sesu sonzi ngavaende kuhome ikokoko. Zviri mutsika nemagariro edu here isu zvekuti vanhu vanombonzi vaende uku nokuti vakwegura. Dr. Chisamba, takaenzanisa nguo nedzatari kubva. Zvimwe hazvisi zvedu. Isu ngatizivei kuti kukura kudongo. Tikange tichiona mbuya zvataurwa namai avo vachiti mumakondomu tiri kubatwa zvisizvo, ziva kuti kukura kudongo mangwana ndiwo uchange waachembere. Kukura kudongo zvinoreva kuti kana munhu achikura ari kudzokera kwaakabva kurushava. Rushava takamborurova here tichirurasa kana kuti tinotonyatsorubata. Kana munhu akura rwava rushava pakare anoda kubatwa zvakanaka. Tsika dzedu nemagariro edu hatina chinhu chinonzi kuhome. Home yatinoziva isu chirungu chokuti ndakuenda kuhome tichireva kumba kwedu. Ko iyo chaizvo chinoita kuti utadze kuchengeta mai vako chii, baba vako chii, mbuya vako chii kana vavakidzana. Nokuti mwana achizvarwa, kana azvarwa mumba yekwaMagwenjeri ndime delivery chete, asi mwana wenharaunda yose. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Generation iyi, mazera aya, vanobvuma here kuti vana venharaunda? Nekuti unoona kuti kana ukatsura mwana womunhu, mai vacho vanokubvunza kuti mwana wenyere maitwa sei? Vamwe vanotoya vakapfeka uniform yemusangano. Handitika kuti koiweme mamuchibvunza mwana pakuti kudini zvinenge zvichifamba sei kweizvozvo? Ndombuya Pauralisi. Maita zvenyamadwe. Ichokwadi mumusha umu hapana achakwanisa kutsura mwana wepanext door. Unhu hwacho hwachinja. Ukatomutsura kungatorwiwa kunzi wamatsurire mwana wangu. Chimwe chandoda kubata panhau yekuchengetwa kwevabereki. Vabereki vedu vazhinji vari kutambura mumisha umu. Mwana achizikanwa nekunwa kana zvinodhaka kana kuchengeta ivo vasikana vakati kuuya uku. Dai zvaibvira zvarehwa nababa, hunhu hwekare ngaudzoke.
ndo chete unokwanisa kutibatsira kuti tikwanise kudzoreredza kuti tikwanise kubatana sedunhu tikwanise kuve nevana vanoteerera mumwe nemumwe abve zera kuti ndibaba ndaamai vangu. Mashoko akanaka ekurudziro. Hanzi hunhu hwedu hwakare ngaudzoke, hunodzoswa nani? Ndianani basa iroro rekudzosa hunhu hwakare? Pavanhu vacho vamuri kutaura kuti havakendenge, havadi kuteerera izvi, vanodini? Kuimimi pambotaurwa namufundisi nyaya yekuda kuprofitwa iyi. Makaiona kupi? Munoda kuzivei? Munoda kuzivei? Munongoudzwa nezvamunoziva. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Kadikani nyaya iri pano inosuwisa asi inofanira kudzidzisanwa. Ndiwo upenyu hwedu ihwohwo. Ngatiendei mberi tichidzidzisana. Ndandabvunza mubvunzo kuti ndiani kwachatidzosa kumashure. Samaita vataura kuti hanzi kare idongo bati kudi hanzi kukura kudongo. Kana tichiti kudongoka zvinoreva kuti kwataimbogara kudhara. Saka kana wakuraka kwandaimbogara kusirikoka kuno kwakunyowani ndo kwachembera nditika kwandaimbogara kwakapera. So ndomboya pauri. Maita basa mama. Ndinoda kutenda nemashoko ataura. Tinobvuma kuti pamwe tikuita tichirasika. Asi ndinoda kuti guhu haribvuyiko pane vanhu. Imimi makati atete vangu muroi, makati mavakidzani vedu varoi, vachazoteererwa nani? Hongu tiri kutadza pakuti tikuteerero tiri kutapa mashoko amuri kutaura tobva tati haisi hatichanzwa. Takatadza kunzwa vavakidzani vedu, hazviite kuti tigonzwawo amai vedu vatichasangana navo mumakombi. Tanga tichikumbirawo kuti ana mama nana baba patinotaurawo kumba tozivawo zvekutaura. Kumachechi kwatinoenda totsvaga umwari chete. Hazviiti kuti isusu tinzwe tichinzwa kuti watete wangu anoroya ko ndinozowanzwa sei iwo vari muroya. Maita basa. Mashoko akanaka vari kutaura. Saka muri kuona nyaya yedu tiri kuparadza kuti kumasangano kuri kutiparadza, kudzimba kuri kutiparadza. Kare zvinhu zvitatu zvaivaka munhu zvanga zvakabatana pasina munhu kuti anotiza nekupi: kuchikoro, kuchechi nekumba. Zvese zvinhu zviri zvitatu izvozvo. Asi ongororo netsvakiridzi iri kutaura zvino kuti zvachinjana mufundisi. Hanzi nyika ndeyamuchechi, chechi ndoyakunyika. Baba vachazotigadzirisa kuti ndizvozvo zvafamba sei kuti nyika ndoigare muchechi. Ndikuya kwauri Chibandara. Maita basa Chisamba. Inini maonero angu zvangu vabereki vakatiwanira nguva, havasi kutiwanira nguva vabereki kugara nesu pasi votidzidzisa tsika nemagariro. Vanenge vari kupi? Vanenge vachitsvaga mari kumabasa uko. Pavanozouya usiku pai vakaneta vakutongosvika nekurara. Hapana ari kutidzidzisa tsika, hapana ari kutitsiura. Saka vana topedzisira takuita zvatinoda nekuti vabereki havana nguva nesu. Mashoko akanaka asina kugombedzerwa. Hanzi kumhanyira dhola. Vamwe vanobva vati kungwavha. Vana muno tinobuda makarara todzoka vakarara. Saka kana vana vasina adzidzisa vachangoona zvataurwa nasekuru Google, zvataurwa paFacebook, zvataurwa zvimwe zvinenge zvisingapindirane nekwatiri. Zvakanaka, masaisai ane mativi maviri. Pane divi rakanaka chose, pagoita rimwe diviwo rekuti rinoda kunge takatsigirwa tichitungamirirwa kuti ko izvi. Ndianani chiedzero? Taura yenyu mwene. Mazvita yenyu Maisamba. Ndofunga pane muimba akamboimba akati vabereki tisarere vana mutree kuvaita sechingwa. Ngativarere mune zviro kwazvo, mune zvekwedu, zvimwe zvisiri zvevamwe. Ndofunga ipapo aedza kuti zvafanana nekuti mwana, handiti, ndaona mwana wepa next door aita zvaaita. Ndisati ndamutsura ndotanga ndataurira mai vake. Mai vake obva watondipindura aripo kuti unei nazvo, siyana nemwana wangu. Vabereki tinozonyanya kuda vana vedu zvakanyanyisa zvekuti kana ukaudzwa kunzi mwana wako aita chakati, unotomurambira. Izvozvo zviri kukuvadza vana nekuti inini pamwewo unoswera kubasa, asi ndinoswera pamba.
ndizvozvo baba kuda vana vauchirire maoko tingaruti rudo here kuda kwekukanganisa vana nezvandambobvunza zviye kuti ichokwadi here inoratidzwa neongororo kuti hanzi zvasandurana nyika ndo yakuchechi chechi yakunyika hanzi nokuti kunyika ndo kune rudo. Ndinotenda zvakare. Regaiwo nditaure ndichiti zvakare ichokwadi kuti ndo mashoko anotaurwa nevanhu kuti nyika yava kuchechi uyewo nechechi yava kunyika. Ndo mashoko atinotaura, asi regai nditaure ndichiti vanonamata Mwari vachiriko. Imbova uchirire maoko. Vanonamata Mwari vachiriko. Mumweya ndimuzvokwadi. Chinhu chikuru chinodiwa ndechekuti ndofunga vabereki vangu nevana vari muno vakaenda kuzvikoro vanozviziva. Munhu wese kana achitsvaga nzvimbo yemwana wake kuchikoro anotsvaga chikoro chakanaka chaanonzwa kuti ndoti mwana wangu aende pakadai. Asi kana yava yomwe yawo munhu anongoerekana angoenda because angonzwa zvaanzwa. Hakuna munhu ari kutsvaga kuti ndoda kuenda pachechi yakadini. Asi vanonamata Mwari variko, zvinongodhipenda nokuti iwe waenda kupi. Ndizvozvo chaizvo mashoko akanaka ari kutaurwa namufundisi. Pane mharidzo yatinosvika toparidzirwa inotibata maitiro edu. Ndopaunoona sewechidiki ndiri kushanda ndichivavarira kuti ndikadyara kune mufundisi upenyu hwangu huchaita zvakanaka. Sezvo amambotaura zviprofita zviya kuti unopiwa shoko rekuti wataurirwa rinokubata wotanga kushanda wakukanganwa kuti makomborero, chirungu chinotaura charity begins at home. Makomborero ari kutangira kumba kwawabva kwete kwauri kuenda kukereke. Saka ndopamwe pandiri kuona patiri kurasika. Kereke iri kutirasisa pamharidzo ipapapa. Pane shoko riri kubata vechidiki kuti varasisa. Unoona even pane chinondirwadza chandinoona. Unoona vasikana vachinopfugamira muprofita. Asi uchienda kumba kwavo munhuwe paari kupa baba vake dhishi rekugezera maoko haatopfugame. Mashoko ake akanaka ari kutaurwa. Tinozvipinda muchikamu chinotevera tozvitaridza. Asi Magwaro Matsvene anoti vaRevhi ngavachengetwe, vaparidzi nevafundisi ngavachengetwe. Komoita sei kana chiricho chitendero chamakasarudza? Kasangane muchikamu chinotevera.